Tinotenda zvikuru nekuti koka kwamaita pachirongwa. Chinoitika ndechekuti handiwanzode zvangu kubuda patelevision nekuti ndinoshanda nevanhu vakuru. Haichokwadi nekuti chinoitika ndechekuti zvipo vazukuru zvamunozvarwa makapumbata, asi ukasamhanya nekugadzirisa zvinodikanwa, matare anodikanwa, unopedzisira wakungoita kunge uri kungoimbira mbudzi kana miti, nekuti zvaunenge uchiimba nyange uchigona sei vanhu havazvinzwe. Havazvinzwe. Pari panhau idzodzo ndo paya patinoti aiwa vazukuru uyai muone sekuru. Sekuru vanokugadzirirai zvese zvamunoda, zvese tinokuitirai. Iko zvino ndingangoti ndichangobvako changobvako zvangu, so ndine mapackage maviri. Mapackage anofamba achiti munoona kumusic kune vaya vanobika, maproducer, koita maartist ka vaya vanotsikisa. Saka ndine package mbiri dzandinadzo. Package yekutanga inonzi artist gold platinum. Tinoziva kuti vamwe vane 15 years, 10 years, 7 years vachiimba asi zvinhu zvavo singaiti. Ungoiri kana tungotivana twangouya purupurupuru twapinda kwakutorera mastreets mwashaya kuti chii chiri kuitika. Vanenge vapfuura nekwasekuru gudo kuno, ndo kune mbiya, ndo kune matare, ndo kune hakata dzinoyambudza. Gold artist gold platinum package yakamira yakadai. Tinokupa mushonga number 1 wekugona kuimba nevoice raSoldier Love, Silent Killer, Ja Praiser, Ja Signal kana Freeman. Tokupa mushonga wekuenderana nerhythm. Kune vaya vanosarira kana kumhanyira mberi kwerhythm. Munoona zvavanoita zvekuti anomhanya so achita discord. Tokupa zvakare mushonga wekuzadza WhatsApp group rako. Vanhu havaite maleft, havaite. Kune mushonga zvakare wembiri. Ichi chitanda chatinokupa chekuti unoita mbiri paWhatsApp chete, asi kuFacebook, Instagram neYouTube hauite mbiri. Togona kukupa zvakare mushonga wekuti ukasvika kuna producer akangoti handina mari ndiri muGeto Youth, unotorekodwa mahara. Unotorekodwa mahara. Tane mumwe mushonga zvakare togona kukupa yanyanga manje, unoita kuti unyenge vakadzi vemaproducer. Uchiti kana ukasvika kumba zviya kumba kwaproducer, kana kuti ukasvika kustudio vanomhanya kuti bikirai auya wobikirwa chikafu usina kumbotaura kuti une nzara. Ndo artist gold platinum package. Maproducer hatina kumasiya zvakare patakafambira matare iwayo, because tinoziva ndo kavanobika. Ndo vega vasara vasiri kuenda kuLondon. Maartist vari kungomhanya nedzindege. South Africa vamhanya, Australia vamhanya, Dubai vamhanya kunoimba, England vamhanya kuvangezi. Tinenge tavapa gold platinum yemaartist. Kune gold platinum package yemaproducer. Mushonga wokudedza maartist kustudio kwako. Mushonga wokudedza mabig artist. Vaya vane mukurumbira vaya vanouya vega vachimhanya vega. Mushonga wokuti rhythm rako ripindwe nevanhu vakawanda. Rhythm pindwa rhythm nevanhu vatatu vairi.
redhimu rinofana kuzara kuti zara. Vanogona, vasingagone, vese ipapo. Tokupa zvakare mushonga wekuti urire kuredhiyo. Munoona vese vanorira kuredhiyo, haungorire. Munofunga kuti zvamunoimba zvinonakidza. Asi kana usina kuuya kwasekuru gudu kuzopiwa nyanga, pane nyanga dzandinadzo idzodzo, urire. Unongogumira paWhatsApp. Mushonga wokuti maartist ako haimbe Discord, anoimba zvinoenderana kuti chechetere kudai. Ngebhagidhi riri kwesa. Kuti chechetere. Kugona kuimba studio. Mushonga wokuti maartist asanzwe kuti wakawanza autotune. Handi munoona autotune iya unogona kuiisa yozara kuti mako. Zvekuti inenge ichichema iri autotune. Zvinzwe maartist zvinzwe kuti wakawanza autotune. Vandozvinzwa kwapera gore kuti song yangu yaive neautotune yakawandisa. Ine Sekuru gudu ndiri kuzviita izvozvo. Producer gold platinum package tinokupa producer nyanga yekuti artist asanzwe kuti wakamamira song yake, kuti wakatadza kumixa, ukatadza kumaster, zvinzwe. Unongopiwa sando zvinzi mudhara wangu ndodonha naye, mudhara wangu akaipa, mudhara wangu handimusiye. Vanenge vachingoti tonobudira kuJamaica kwani kwamunobudira. Unenge uiniki iyo nyanga iyi yandikutaura. Inyanga dikidikiso, ukaiona so yakashoreka, asi mabasa ainoita. Unoyatsoona kuti nyanga yakabva kuna Sekuru. Mushonga wokuti maartist ako asaimbe Discord nema-off key, anenge achingoimba zvakanaka so studio mako. Vanhu havakushore kuti anoproducer nyemba, anobika nyemba. Vanhu vanenge vachingoti anobata chero uchitadza. Vanhu vanozozviona after 15 years. Nguva yako yadarika nge kona usina kuramba uchidzoka kuti anga asingagone uya. Mushonga wokuti artist anozopepuka atorekodha nemari yerent. Shanza mari yerent. Otozoti bengeni. Shanza mari yechikafu. Iwe unenge watopiwa mari kare producer. Ipapa star producer gold platinum package. Anti uri kuona manje. Mushonga wokuti kana artist akabata mari anongotanga kungokufunga. Chimwe chero aine mukadzi anokufunga iwe producer wake kuti dai ndanorowa ngoma, dai ndanosiya peace. Vanotika peace kavafana. Handizvo here zvamunoita vafana kuti peace kunosiya ngoma. Ini Sekuru gudu pano tokupa nyanga yekuti artist anenge achingokufunga chero akarara, anga achingokufunga iwe producer wake. Saka batai Sekuru gudu panhamba dzinoti +26262 +27626285931 +27626285931. Sim dance isati yavhariswa nehurumende zvichavharwa izvi. Iwe unokusina kumboita mbiri apa une makore uchiimba. Kana iyo studio inogona kuvhagwa. Vanenge vasingaweka vanhu, unopabhadhara sei rent pano paunoshandira? Unopabhadhara sei rent? Zviti. Kana kundibata pamaplatforms angu Sekuru gudu Picture TV paYouTube ndiripo, subscribe, molike, moringa notification bell. Mungona kundibata zvakare paFacebook Sekuru gudu Picture TV kana paInstagram. Toita basa. Mastudio azare nemaartist. Zvekuti kana kuine tumwe studio nhando twakangu vese vanotiza ikoko, vanotiza vese. Kuya uzozara kustudio kwako. Ndo muri kuona manje. Vanouya kuzozara vese.